Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Mama, murunzwa sei pamakaudzwa nezuro manheru kuti mangwana uri kuenda kumba wakunoona gedhi repanze makanzwa sei? Ndati here ndakashaya kuti chokwadi here ndingambofunga pamwe ndiri kurota. Ndakuzvibhilivha ndaingoti pamwe zvichamuka zvakachinja kumba kunoendeka here isati apedza zvirangu, asi tirongofara kungoti takuenda kumba tasunungurwawo nhasi. Maita rombo rakanaka zvakadii kusunungurwa pamwe chete nenyika? Taita rombo rakanaka zvekuti izvoso tatononokerwa kuti tinoenda kuindependence ikoko. Tisitomboda tombomira tinotenda purezidendi vedu ngoti haiwa vatitira chirongwa chakanaka chekuti tiwanenge changobudawo mukati meno nzvimbo isati apedza zvirangu. Mhosva yange yakakupinzai munomu yakanga iri mhosva iyi? Ndanga ndakapindira DD Act, naita zvekutengesa madrugs. Sama mapiwa nguva yakareba sei muri muno? Ndanga ndapiwa 12 months, ndakazosarwa ne8 months ndodzanga ndichimhanya. Saka maitomhanyisana kuti ndifunga mairira muchiverenga kuti counting down zvinofamba mazongonzwa kuti zvese takuregerera chienda kumba. Saka mashoko enyu kune vamwe vanhu vangade kupinda mune zvekutengesa madrugs ndekuti kudii? Ini ndiri kungoti vedu vetaona zvakawanda. Uri panze apo uchitengesa utombozvione kuti zvii zviri kuitika, but muno kupinda vanhu vari kupenga vaunotoona kuti achitokuudza kuti ndaitoita zvemutoriro unotoshamisika kuti ndozvaunozosvika kuti munhu anosvika palevhel iroro. But tiri kungoti vanhu maboyamani ese kunzoko vedu nyika yaparara nekuda kwemadrugs, ngatingosiyana titsvage zvimwe zvekuita. Madrugs amuchanotengesa ndezvipi zvamakadzidza mujeri zvamuri kuti muchingobuda apo makutonotanga kuita izvozvo kuti upenyu hwenyu huendere mberi? Zvemadrugs takasiya izvozvo takukwanisa kuruka mabhegi, takugadzirawo mametsi, mabhurumu. Tatoone zvakawanda zvokuti tinoita sei tinoita panze tichichengetawo mhuri dzedu. Maita basa sisi. Muve nezuva rakanaka tosangana kuindependence ikoko tiri kuteerawo ndozokuona ndonoti shuwa here mamuchindudza chokwadi here paya. Alright, thank you. Makadii mama? Ndiri kuona nhasi uno muri kuburitswa nechirongwa chepresident chaAmnesty. Muri kunzwa sei? Kufara nazvo. Kana kutaura? Handogoni kutaura ndozvandiri. Asi tofara hedu vaita basa. Makapinda mujeri nemhosva iyi? Ndatema munhu nedombo. Chakafa here? Mukanyatsontsanangura muchidimbu? Haana kufa, angosvuka pasati paziso, ndochete zvakaitika. Saka mama piwa makore mangani? 5 months. Mama 4. Mama zira ne 1 month. Saka pamanzwa zita renyu riri pane vamwe vari kubuda manzwa sei? Ndafara nazvo. Mashoko enyu kune mukuru wenyika aita kuti zuva ranhasi muve muchidzokera kumba ndekuti kudii? Mashoko enyu kune mukuru wenyika aita kuti nhasi uno muburitswe mujeri mudzokere kumba munoda kuti kudii kwavari? Hatinotenda nezvavatitira. Murunzwa sei nekuburitswa kwamaita makuenda kumba? Manga makapiwa makore mangani muri muno mujeri? 3 years. Ndikabvisirwa 1 ndikasara ne2, saka ndandapika 2 years. Zvazvichirwadza zvairema, zvakaoma zvasingatambirike. Hama dzadzisasauye uzondoona zvakawanda zvaingoitika munomu zvairwadza. Saka ndiri kufara, ndiri kunzwa kufara nekubuda kwandaita kuti Mwari wandiwanira nyasha ndisina kutarisira kuti ndingangobuda. Ndo zvandinazvo chete. Mhosva yange yakupinzai munomu yamusina kutambirana nayo yange iri? Asauti. Ndakarova mwana wekumba kwandaishanda ndobva wandisungisa. Saka ndakabva ndazouya kunoku ndatanga kupika, saka zvakaoma. Mashoko enyu kuhama dzanga dzisauye kuzokuonai nhasi uno vachisvika, mashoko enyu amuchatanga kuvaudza ndekuti kudii? Ndongoti handina chekutaura hangu.
ndikufara ndozongowaona ndabudawo kuti hama dzangu mamusingauye nyuzondiona but ndabuda zvangu zvaita aiwa ndikufara pandichanosangana nawo maybe vachandigamuchirawo vachandiregererawo kutadza kwangu maybe ndizvo chete zvandinazvo. aiwa maita basa sisi Tinotenda. muri kunzwa sei pamanzwa muchidomwa kunzi mava kuenda kumba? ndiri kufara kunosangana nevana vangu. Mama vasiya rini vana ava mane nguva yakadii muri muno? Ndakavasiya last year muna August, ndakazotongwa this year, saka nguva yese ndandiri on remand bva ndazotongwa gore rino iri. Mhosva yacho yakakupinzai muno myangerei? Kutengesa madrugs. Sama mapiwa nguva yakakura sei muri muno mujeri? Ndapiwa chirango chemwedzi yakati kuti about 4 months. Saka ndangozobhenefitawo pachirongwa icho chichi. I'm so happy kuti ndaunosangana nevana vangu, and I don't think kuti ndichadzokeredza kushandira vanhu vanoita zvekutengesa madrugs futi. I think zvinhu zvakashata, and chandingangoda kungoudza vanhu ndechekuti they should stay away from drugs. Kubvira vanotengesa vacho, even vanotora madrugs vachona, they should stay away from drugs because nzvimbo ino hainakidze kugara. Ungawane chikafu, ungawane pekurara, but freedom inongodiwa. Saka ndapa mashoko amuchasvika maona vana venyu mabudiswa gedhi, tozoti mukangobuda pagedhi apa mufaro chaunenge wawedzerwa, mashoko amuchasvika muchiudza vana venyu ndeyekuti kudii? Stay away from drugs. That's all. They should stay away from drugs. Mashoko enyu kune mukuru wenyika aita kuti chirongwa chepresident chao Amnesty chivepo, muwanikewo muchienda panze, freedom yamuri kuchemera ndeyekuti kudii? Vaitawo baba Mnangagwa, Mwari avaitire zvakanaka nemoyo wavatiitira, ngazvirambe zvakadaro. Tinotenda maita basa mama. Muri kunzwa sei nekubudiswa kwamai? Ndiri kunzwa kufara zvisingaiti. Mufaro uri mwandiri wakawandisa zvekuti ndikushaya kuti ndoita sei ndatononokerwa. Ndikuona kuti makanonokerwa kudhara, ipapo matango nditi ndataura ndikaziva kuti munhu akanonokerwa. Manzwa sei muchidomwa pane vamwe vasarudzwa? Kufara, ndakanzwa kufara, ndasina kuzvitarisira but ndanzwa kufara. Munorara kanhasi bhosi munenge makaudzwa manheru? Handina kurara nhasi, handa kutorara. Nevamwe vangu vese hatina kurara, takashedzwa museu redu, hatina kutorara, tamukira kuseni. Tasati akuenda here kumba kuti ngavachitivhurira tiende nanhasi. Mufaro uripo. Mhosva yange yakakupinzai muno yangerei? Assault. Ndakarwa nemunhu vandamukwadza. Sama mapiwa makore akawanda sei? Ndanga ndapiwa nanchipika 16 months but ndasarwa ne7 months. Saka muri kufara shu because papasara 7 years maonera ndiri kuzviita, dzakangofanana ne7 years kana uri mujeri muno. Saka mashoko endeye kuti kudii kune vamwe vanhu vari kunzoko izvezvi mumwe munhu ada kutoronga kuti ndoda kunorova mumwe? Musapare mhosva kumwana mujeri hamusi mumba yakanaka muno matiro, ngavasapare mhosva. Kana kona uchipara mhosva handifungi kuti unenge uri munhu akaita sei. Mhosva yedu kuparwa mujeri munorwadza sisa, handina chandingade kuti ndikutsanangurirei but jeri jeri hakusi kumba, jeri rinorwadza. Maita basa sisi, tinotenda. Okay, maita basa kakhulu ngokuphuma khona la, ngoba sensiyagcina abantwana bami phandle. Abantwana ngibagcine 2019 ukuthi baphila njani bengakwazi, but sensiyababona ukuthi baphila njani. Mbabona ukuthi bangahambe esikolo, mbone lapho engiqalisela khona ukuthi bahambise esikolo. Mhosva yange yakakupinzai muno yangeri mhosva yei? Ngakhombisela uba mncane unkazana wayele 17 years, so icala lami ngalipiwela khona la. Mama piwa mugove kana kuti sentence yakamira sei? Ekhoti ngampiwe 12 years, bangikhipela 3 ngabuya ijelele 9, ijele lakhipha 3 ngasala le 6. Kona mabata certificate zvimwe zvezvinhu zvamakadzidza muno mujerere, mukatitsanangurire kuti certificate iri nderechii? Certificate le ngafundi kupheka ivaselina, kuluka amabhegi, amabhiidzi, amakram. So certificate sami sesenziyasebenzisa phandle, sengilolwazi lokupheka ivaselina ngiyi-1, sengilolwazi lokuthunga amabhegi ngiyi-1.
saka tarisiro inde kuti mukabuda munotsvaga mabasa kune zvinhu zvamunoita here kana kuti mukunotanga zvenyu zvamuchazviitira nemaoko enyu? ndiri kutanga zvangu zvokuziitira ndiri 1. Saka besides zvekugadzira mavhasiri ndezvipi zvimwe zvamakadzidza muri muno mujeri? kugarisana kahle nabanye, sanetsane nebanye phandle, uhlale kuhle labantu phandle. Mashoko enyu kunana mbuya vaikuchengetai nguva yese ndeyekuti kudii? Ngiyabonga omedema babesigcina kahle sikhona la, ngoba usithi ungabala isikhalazo sakho babesemukela bakuzwisisa. Tingangoti pamanzwa zita renyu richidaidzirwa pane vamwe vari kubuda manzwa sei? Ndakafara but kunorwadza ngoba vanye vakasara mukati. Nhasi marara here because makaudzwa nezuro marara here? Hope ndazichaya. Muchingoti dai ndabuda ndachienda kumba? Nditi ngave ngapuma kalala phandle. Ko mashoko enyu kumukuru wenyika aita kuti chirongwa chepresidential amnesty chisvikewo kumajeri, manzwa sei, munoda kuti kudii kwavari? Siyabonga kakhulu ngendlela upresident osenzile ngayo, ngoba ade mphuma 2026 2025 but senze yabona abantwana phandle. Siyabonga ingane ngaqhubeke senza njalo. Manzwa sei pasvika message yekuti makubuda? Ndinonzwa kufara zvekuti ndimbozvigamuchira kuti ndizvo here zviri kuitika, asi nditoona kuti ndizvozvo nekutopfeka hembe kwandaita. Handinonzwa kufara zvekuti message yakasvika sei kunzwa kuti makubuda? Pakazoya muchinzi ava ndo vari kuenda kumba vaita sei, manga muchiitei panguva idzodzo yakauya nani? Tanga tingori museo takasvika tikavhurirwa kunzi makuenda manga papinda muno muri? Ndakapinda 2018. Mota yakupinza yangerei? Yerepi. Chii chakaitika? Pane mwana wandaichengetawo, so mai vepapo pavakaona ndaramba kuchengeta vana vavo vobva vandipomera kuti ini ndaipa mwana womurume kuti arare naye. Anga ine makore mangani mwana? Anga ane 13 years. Asi ndizvo here zvaitika? Asirizvo zvakaitika. Maigara kupi pavo? Ndaigara kuPindura. Pindura mutauni? Kwahwaerera. Uko kwahwaerera. Saka makandibva matongwa pamaconvict? Ndakabva ndatonga 15 years. Ndikabvisirwa 3 kukoti, ndikasara ne12, ndikauya pano ndikabvisirwa 4, ndikasara ne8. Saka maseva mangani? Ndaseva 6. 6 years? Saka makasiya murere kumba zvana zvakamira? Asina harume. Pamanga muri muno mujeri, hama dzaimbo yazokuona? Ndayozoonekwa namai vangu nababa vangu nasisi vangu chete. Zuva ranhasi havasi kuziva kuti muri kubuda? Zuva ranhasi sisi vangu ndo vari kuziva kuti ndiri kubuda. Rutoya uzonditora. Vazviziva zisi? Vafonero. Handitika. Muri munomu pa6 years dzamagara madzidza chii vanhu? Ndadzidza zvakasiyana siyana, kuruka mabhegi ndakutogonawo, kuitawo mabasa emaoko akasiyana siyanawo ndakutogona, which pandakatouyawo kubva panze ndasingatombogoni kana chinhu, asi izvezvi ndakutogona. Saka ndaungotendawo naizvozvo. Saka muri kudzokera kwahwaerere? Handisi kudzokera kwahwaerere koko, ndokwana ndakaroorwa. Murume wacho akabva atoregedza kuzondona, saka handisi kuenda ikoko, ndikuenda hangu kumba kwana mama vangu kuPindura futi ikoko kuSimon. Okay, nemurume manga musina mhuri? Tatisina. Manga musina? Saka kubva pamakangosendenswa murume haana kuzombobvira auya? Aiuya ndiri murimandi, pandakasendenswa akauya ka1 kuno kuchikurubvira zvatovharana. Nokakuzonzwa kuti zvakafamba sei? Ndakazonzwa nana mama vachitanza akaroora. Saka pachirungu toti akaita muvhuwo? Yeah. Handitika. Saka mabuda chamuda kuteresera kunoita chii? Apa pandiri kubuda ndiri kumbonotarisa zvangu kunoruka mabhegi zvandakadzidza muno mujeri chete, ndikungoitawo mamwe mabasa emaoko amhimba anenge achida kungobatsirwawo ndoitawo zvozvo. Meseji yamungade kupa kuna amai vakakupomerai mhosva yekuti makapa murume akabata mwana wavo chibharo ndeyekuti chii? Meseji yandida kuvapa ndeyekuti zvoni
maikuziva kwasheka ndakakuregerera mukati memwoyo wangu. Ndiri munhu anga akabatikana anga akatsamwa zvekuti, ende ndiri munhu airwadziwa nekurarama kwandaita ndiri mujeri. Chero vanhu vakawanda havambobhilivhe kuti zvinhu zvazvina kuitika. Ndakavaregerera zvangu ende zvakapera hazvo. Through nekunamata ndamuno mujeri kuti even chero Mwari chaivo tovatadzira asi vanotiregerera nosvika panguva yekuregerera. Ende ininiwo maamnesty esaiuya aya ndasingablame kuti sei ndisina kubuda nekuti ndine bundu mukati memwoyo wangu, but kubva pandakaregerera ndakabva ndawanirwa nyasha sedzodzi dzandawanirwa. Saka ndiri kungotiwo ndavaregerera zvangu zvakupera mumwoyo mangu. Makadi yama toti makurukutoka nekubuda ndedu chese handiti zita ndiani? Georgina Madoro. Georgina, handiti makapinda muno mugore ripi uye nemhosva ichi? Ndakasungwa 2020 saka ane mhosva aggravated indecent assault. Ndabva matongerwa? Ndatongwa 8 years. Pa8 kwakuziwa 2 kwausara 4. Pa4 ndasarwa ne6 months. 6 months. Madzidza chii muri muno mujera mai? Zvese kuregerera sezvakaita iye akandisungisa akatomuregerera, kuzivawo kuzvigadzirawo kuti ndiwo munhu ayo kufara kawo aiwa farai zvenyu poti kuzivawo kudzidzisawo vamwe kugarisana nevamwe zvakanaka. handiti tiri kuona pazara nhasi makabatira certificate yakanzi clean wealth creation. Zvidzidzo zvi zvamaita zvoreva kuzvigadzira nekuklinawo nzvimbo dzamunogara nekudzidzisanawo unhu hwakanaka. Pamakanzwa zita renyu richishedzwa kuti muri kuenda kumba makanzwa sei? Ini ndakanzwa kufara but handanyanya zvangu kufara sezvinhu chandanga ndakangohengoni sezvinhu chandanga ndisina kuita. Saka ndanyongotora kuti asi zvangofanana nyange ndaigara nyange kubuda asi ndazongokudza Mwari nekuzonzi ndichibuda. Kumba nekupi? Ini ndobva Uchivu. Ndiko kwamuri kuenda? Ndiko kwandiri kuenda. Hama dziri kuziva kuti muri kuenda? Ndinoenda ndakambofonera. Hamuna makafonera? Saka muchibuda mapanzi zvamuri kutarisira kunoita ndizvi? Ndini mai vevana. Mibato yese maoko. Imwe mizhinji takadzidziswawo muno kuti nekutovashandirawo kuti vagarewo zvakanaka. Handiti muri kufara wena. Saka mashoko amungade kupa kuna president ndeyekuti chii ndovatika vanhu ava ngavachiregererwa vaende kumba? Motanzi maita basa matiregerera nekutadza pane tesi tabuda mutiregerero takati atadza nekusaziva. Tozoti society kwamuri kuenda uko murida kuti vatarisire munhu akaita sei? Inotarisirawo munhu anogarisika naye zvakanaka nokuti ukataura naye unokwanisa kumusurana naye achikudzidzisawo murudo nekutiwo kana uchinge watadza iye akuregererowo. Maita basa akadii tiri kuona kuti muri kubatikana zvakanyanyisa, mune mufaro, muri kuchema nemufaro. Mungatisana mune mufaro wakadii kuti hama yabuda muzuva ranhasi? Tafara sinasingazvifungiri. Vanga vane nguva yakadii vari muno muchivasuwa? Vane gore. Tinoziva kuti vamwe kana munhu achinge agara mukati zvakadai ukama hunenge hwapera. Imimi kwamuri zvakamira sei? Kana unongopera ndosaka tauya kuzomutora. Message yasvika sei kwamuri kuti hama yenyu iri kubuda nhasi? Takaona panews vatabva tangoya nhasi tichida kunzwa usi takanzwa kuti vane mamanzi akaita sei time yacho yakataura saka bva tauya tichitarise nhasi vatanzwa tabuda. Saka matosozvizvira maapanapa kuti abuda? Ndiani wenyu? Mwana wangu.
What I can't believe it. Come kiss mommy. Mommy again. Diani, when you... This is my daughter. I'm feeling so happy in the I couldn't believe it. Okay, what is it that she had done? I can't disclose, otherwise I'll shed tears. Sorry, not at the moment. All right. But how do you feel that now she's going home with you? I'm very happy. Very, very happy. How long has she been inside? She's been about... since March last year. Have you been visiting her? Quite a lot, and it was quite painful. It was really painful. But I stood as a strong woman, as a mother, you know. Do you think that she has reformed? She has told me. She said, Mommy, I've learned a lot of things here. She has reformed quite a lot. I'll tell more when she gets home. But I think she has reformed. She has promised me, Mommy, I won't do anything wrong again. Okay. Okay. Baba ndakasungwa ndichigara mujeri last year ndakadzidza zvinhu zvakawanda ndakadzidza mabasa emaoko anova iwo kuruka mabhegi ndichishandisa inonzi macrame thread uyezve ndakadzidziswa kugadzira nzara saka ndanga ndakugonawo kuita zvemanicure nepedicure ndinoda kutenda futi ZPCS nemukuru wayo Mr. Chiobvu vakatidzidza zvakawanda ndakatodzidzawo kurima chaiko chaiko ndichishandisa maoko angu. Madrugs awaitengesa iwe ndeapi uye clientele yako inge yakamira sei waitengesera ndaisatengesa hangu madrugs asi nditori mumwe aitoshandisa madrugs acho inini. Kugara kwawaita muchitokisi ungati here zvakubatsira kuti iwe kubuda kwauri kuita hausisina hame yekuita kuzvakabasa? Hongu zvandibatsira zvakanyanya nokuti ndagarisa nguva yakarebesa ndisina madrugs aya. I've realized kuti I can live without those drugs. Yes. Tinoona vabereki vazhinji vari kuchema kuti vana vataura zvemadrugs vamwe vanotanga kutora zvinhu mba vachitengesa. Iwewe mari yekutenga madrugs aya waiwana kupi? Inini ndichiri panze ndaiva hangu munhu anozvishandira saka ndipo pandaiwana mari yacho yemadrugs. Then chimwe chinhu chandinoda kukurudzira vabereki vane vana vavo vari kutora madrugs panze ndechekuti mind vana venyu company yavanotamba nayo. You should mind the company that they keep because zvimwe zvacho zvinobva nepeer pressure. Anogona kunge asina mari asi anenge achishandisa madrugs nekuda kweshamwari dzacho dzinenge dzine madrugs anenge achitamba nadzo idzodzo. Saka ndoda kuti vabereki vari kunze uko mutarisise izvozvo pavana venyu. Iwe madrugs akawaitora tinoziva kuti ane mazita akasiyana siyana uye waitorapi? Inini madrugs andaishandisa anonzi cocaine. Tinoziva kuti it doesn't come cheap. Yes, that's very true. Cocaine is very expensive. Ndeapi maproblems aungati iwe wakanga waanawo ekuti waiti unokwanisa kuti dai ndandisina kuzobviswa pamadrugs pamwe dai dai so? Maproblems andakasangana nawo pandaishandisa madrugs ndaishangana nemaproblems akawanda. I'm just going to mention a few. I suffer from memory loss. Sometimes I would forget zvinhu zviri important zvandaifanira kuita uyezve ndaita kana hallucinations. Ndo zvimwe zvezvinhu zvandaisangana nazvo pandaishandisa cocaine. What do you want to say to your mother? Tavaona vakufara kubuda kwawaita but mumashure manzwa shed tears. That's very true. I'd like to say to my mother, I'm now a new person and I'm going to start from a fresh page. I've reformed nezvandakadzidzawo mujeri. I've learned to not to take life for granted. Ndachinja zvekutoti jeri handidzoke mujeri. Madrugs handichatoshandise madrugs handichatombodzwe kana kumada zvamuchose. Ndatowo munhu mutsva. I'm so happy sister. Okay. I'm so happy sister yangu yabuda. She was supposed to come out muna October. So nezuro takafonero nzaburiswa na president. Thank you president. Maita basi. Ndamukira makusena ndakana kugeza. Nezuro wacho makarara. Atina kurara tatori murodi kuuya nezuro. Ndobva tanzi
munouya mangwana makuseni saka tamukira nhasi hatina kutorara tarara mumota. So advice yamungade uzompa ndeyekuti chii? Probably pane vamwe vari kunze kunoku vanogona kuzoda kudzoka. Advice yamungade vapa? Stay out of trouble. Jail is not a nice place. Just like live your life. Sanetsane nevanhu, don't do crime. Crime doesn't pay because ukagara mujeri you lose out on a lot. Time. Ukwanisa kudzorera time kumashure, but we are just happy kuti vakwanisa kubuda. Thank you.